angu njuzu paya akabvisa bhutsu ichida kujambira mvura nekuti yaida fishi kudya ichibva yabatwa nemumwe mukomana kunzi akwiye uda kujambira mvura waita sei kudai pavakabatana kudai so wakabva unoti vese dzaiva njuzu wangu achibva wapinda mumba wachiti kwiye uri njuzu kutsvage ungoda kujambire mvura pane vanhu ipapo zvikanzi ngatisakomunicate nesign language yenjuzu ngatikomunicate neshona nzongodile kujambira mvura zvikanzi amai ndandisina mari ndandine nzara ndandida kudya fishi zvikanzi unoshaya mari sei iwe isusu tiri njuzu sa haunoziva here kuti misodzi yedu isusu mira honi misodzi yedu isusu inogadzira mapills unoaziva zvikanzi andaziva zvikanzi iyo misodzi yedu isusu inotori nevalue ukangochema chete usangochema isina basa mani ufanira kuchema zvine value ukachema ukavhara kana wakuchema wovhara fesi yako misodzi yako yowira muplastic painowira muplastic inogadzira mapill kana misodzi yako iri mahombe itoitochi unoita wanochi value yemapills ako anenge ari mahombe unonyatsoita mazimari zvikanzi njuzu ibva yeyo chikadzi saka ndoda kuita mazimari ndono pamwe mufesi wangu anonzi junje zvikanzi anonzi junje ndiani zvikanzi kangu kamufesi so kari good waiza kari good looking kane skiri kane swaga kamufesi akandokafarira zvekuda zvikanzi iwe wakabva kumvura uchiteera mufesi uyu zvikanzi wangu unoziva here kuti paona wakabva mvura uchiteera mufesi nekuda kwerudo waiza life yako inenge yapa countdown waiza because munhu yeye waunenge wakuda akasakuda mwoyo wako unomira kufema unobva waita se unobva wafa waiza saka munhu yeye anofanira kukudawo zvekuti mwoyo yenyu inenge yakuroverana that way you will have to live achibva ati orai ndazvinzwisa akumubatsira manje kuti avakumuonesa movie kuti vacheme vakuchema vachigadzira mari wachiona movie inosiririsa iwo zvekuti vese vaita kuchema movie ichita kuti kuona pambebho yanga anzwisa kutotedzerawo zvaitwa mumuvie kunzi I love you ndokuda